Wangu tukubuda munyika ino ye Zimbabwe vabereki, tukuenda kumiri kwe makungwa, tukuenda muharari, kunotua garuba. Atiroro yukuti vana vedu, vakwanise kupeka, vakwanise kujika, nipe kurara. Asi varikusara vachioneswa pfumvu nevabereki vamunenge masira vana. Mara inongwe ende mari nguva ino yatiri zvinhu zvakaoma veduwe. Ndichikutambirai zvigari pano paHatirari 263 pano patiri kupai manyuzi updates zvinhu zvirikuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana ngo chiri munyowani first time yako ikutibata muzwarana sechandinokumbira ndechekuti subscribe utena on the notification bell. Inini saHatirari nchange nichikuzivisai manyuzi updates zvinhu zvirikuitika munyika yedu yeZimbabwe. Pati muzwarana asitandinyi yemukomana uyu anga ane 9 years anga ari mugari wekwarusapi anga ari grade 5. Anga achigara nagogo vake. Arikunzi iye akawanikwa akazvisungirira muimba yagogo vake. Zvino zvinhu zvashamisa vanhu ende kusungirira kwaakaita ukugogo zvikuratidza kuti anenge akasungirwa nemunhu mukuru nekuti mwana ane 9 years apana panofunga kutora tambo yemombe onozvisungirira oziya kuti ndakaisa apa pakakurisa apa ndinokwanisa kufa ende chiri mbori chichaita kuti azvisungirire afunge pfungwa dzekuzvisungirira ndozvinhu zviri kunetsa ende vanhu vari kushamisika nazvo zvakatyamadza vanhu vakawandisa kuti gogo ava havasirivo here vakasungirira muzukuru wavo vakati azvisungirira ega. Ndinokumbira kuti zvinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Chingwa rest in peace kune uyo mwana wechidiki atisiya. Zorora murugari. Tasina tarisiro izvi tasingazvifungire kuti achazotisiya nenzira yekuzvisungirira. Mapurisa ari kuzama kuita investigation ekuda kubuda neanza yekuti mukomana uyu akasungirwa nani. Ndiye here azvisungirira kuti akasungirirwa. Tarwadziwa veduwe veukama chemaine tariro.